makamira ka ndakamira vharai dhoiro alright sekuru vharai ndavhara sekuru ndimakamira ndipei mvura yekumwa sekuru ndimakamira ka bvisai mapureti ari pastovha sekuru bvisai aiwa sekuru ndimakamira ka torai mutsvaire mukiline pese pamuri papa ndimakamira ka gadzirai masofa epamashira apa sekuru ndati ndimi makamira eka muovheni moda kukirinwa wanyanya iwewe sekuru ndimakamira here sekuru ndimakamira mutambidzeoneke nisotirapo aiwa handichoda ndimakamira kanhesekuru regai ndiite zvekudai so right tonete unotumani papa chituma kutuma chiko ini ndatisira kumira tuma wakamira vacho saka mwakuita zvekutogwada mabasi kudaro kana kufamba totofamba takadai asekuru munorwara imimi zviwazi zvekumira kazvingatitumisa zvakutode sekuruka iroro idhiri sekuru toda kupfidzisa vanhu vasingazivi zvavanoita atiteka saka imusatombotywa sekuru kahwani dhiri rakwenika iri ndo dhiri rinorowesa manje iri ndo dhiri rinodhirika manje sekuru hapana kana kudhirika dhiri ngaritoitwa sedhiri toda kupfidzisa vanhu vanoda kuzvita vanhu vakangwara strek asivo vasina kungwara sekuru muzukuru ndinotokudzai amwe madhiri kandombodhirangu patirike rikazodhirika ufa aiwa haridhirike sekuru musatye zvinhu ati ari kuuya after 10 minutes anenge atosvika saka imi takutogara takagadzira sekuru musaneti saka inini ndakutogara maka takakugadzirai kahwani sekuru musatombotambisa saka ndokatiri papi mirai imimi sekuru zvoda kuti makupinda apa motopinda nebhusi dzenyu kana todziviga mapinda basa ndianiko okay ndiri kuuya topinda zvimwe zvinhu zvenkova usatye anotopinda zvenkova ndoya pambeda ihuya